Welcome to T-Files TV. Tom Jonsola, one man, one kokiro achinyomba Keti Masomera na Waswa Maititi na Patricia Jega achiti kuna Waswa ombofoka wana vanhu vanokufarira seKet family avatuka zvisingaiti terera munzwa. Chii chatoitirwa nesocial media? Imi hamubvumi kuitiswa, musabvuma kuitiswa vanhu vesocial media. Why muchibvuma kuitiswa nemakuruhuru nevana vematachka? Why muchibvuma kuitiswa to an extent yekuti munomima kutoona kunge sometimes zvamuri kutoita imimi kana kuti zviri kuitwa navanhu zvitori right too much? Soko bendudzeiwo kuti mashura rudzii amunotiitira imi pano zvinhu zvarongwa kudhara muda kubhagurwa mari makangoti undundu muchifye Keti family batsirai vanhu kesi bese Keti family go and report that shit. Go everybody we-Keti family ndiri kudaro saTom Jones, go and report. Pressai pane chilingi ichocho, go down there muchapona pakanzi report, go and report that shit. What shit is that? Vanhu vanoita maconference ko avo votaura zvavanotaura vowirirana votaurirana voti ngatirovei vanhu mari pasocial media vouya vokuitira chigofundme chekuda kukubhagurai mari kuti vanosheya kuseru. Why makapata? Why makaudzungaira makapusa? Why musingakwanisi kuona zviri mberi zvekuti apa tarongegwa chigemu? Why musingakwanisi kuona kuti apa tiri kudhonyogwa, tiri kudhonyogwa mari, muri kuda kudhonyogwa mari? Tsvimborume iyaya inotaura kuti kudiko zvinhu zvarongwa zvamataurana makuzeni mukati imhanya unovhura live uchichema, kana wavhura live uchichema tobva takobva wauya tobva takuitira GoFundMe tobhagura vanhu mari. Maura aya anoda mari. That is all. Chigemu chakarongwa icho, chigemu chakagarirwa pasi chikarongwa. Keti family be careful kurobhewa mari dzenyu dzamunomukira usiku muchishanda muchirohwa nechando muchimukira kumabasa munzi itirai GoFundMe. Makaiona kupi go rent imimi inoita 10,000 pounds? Makaiona kupi rent nechikafu chinoita 10,000 pounds? Makachiwana kupi? Ndibatsirewo Keti family. Makangwara tumachi we kwamakaiona iyoyo 10,000 nechibhadhara rent yemuZimbabwe. Ndichafonera vamunangagwa ndimbonzwa kuti naimi tokumbira kuvunza naye president kuiku makubhadhara marent akuita ma 10,000 pounds iko zvino izvi. It's a how men mirati block musati ndivo ivava. How many vanhu ndokumbira kuvunza iKeti family kuti ndibatsirewo zvinhu zvarongwa kudhara, zvinhu zvikarongwa zvikanzi iwo mhanya chienda unochema palive woita ngori kutambura waita ngori kutambura. Isusu tobva takuitira tobva takugadzirira GoFundMe, kana takugadzirira GoFundMe kana mari yapo then tochisheya tumari twese twaiswa twaitwa ndetwavo twavari kuziva kuti tiri kudzoka bheki. Hapana ataisa kana senti. Ndetwavo twavaisa kuti vasunye imimi vadhonze imimi vakudhonzei kuti mubudise mari muti hakune vamwe vari kutoisa. Hakuna kana one, ndivo vangoisa kuti igarire imomo because they know kuti vachazoitora mari iyoyo. Muri kudhonyogwa keshi. Vanhu varonga kudhara vakatoenda unochema palive. Chilive here chaitwa ichochi. Hesitikiti. Waitaura kuti unoita mamakeup, waitaura kuti unoita basa, waitaura go to work kana kuona kuti zveFacebook hazisi kukubhadhara enda unoshanda wangu. Uri murume unobvisa mboro nenyaya yekuda kuti uda kunzi uye panapa uzopema. Hatina zvinhu zvakadaro, hatizvide zvinhu zvakadaro. Unonobvisa mboro kuita chimboro rume nenyaya yekuti uda kuzouya uchitirwa GoFundMe. Kune vari kurwara vari muzvipatara umo, kune vanhu vari kutoda GoFundMe iri straight iri serious kwete vana vasura avo. Musati jairire mani kuda kusecha vanhu homwe, zvinhu zviri pachena kuda kutorera vanhu mari. Why muchida kutorera vanhu mari? Why muchida kuita chimbavha? That is why muchiona vachipemha nemasters. Kandai masters, kandai masters, kandai pega. Vanenge vachingotsvaga mari vachipa makapusa. Taura zvako iwe peaceful. Murume wese kubasa kana usingagoni kuzvimiririra usauya uda kupema vanhu, uda kuzorobha vanhu mari. Ndeipi rent inobhadha kwa 10,000 pounds? Ndeipi chipi chikafu chinoita 10,000 pounds? Kune vanhu vakawanda vari kurwara vari muzvipatara. Kune vanhu vada maoperation vari koko. Hamuvaoni but muri kuona wasura. Musati jairire.
musatijairire, musatombofa makatotijairira. Isu kuKeti Family tazviramba kuKeti Family tazviramba. Chii chakadero ichocho chinhu chamunoda kutiitira, kuda kutorera vanhu mari? Why muchida kutorera vanhu mari mimi nechikiribidi? Why muchida kutorera vanhu mari nezvikiribidi? Imi inyaya yatorongwa ikanzi enda unochema palive, wachema palive, then isusu tozokuvhurira GoFundMe tiseche mazuva ano epafacebook akapusa vanobuditsa mari. Endai munodoneta mega. I don't go there. Vanhu vakatoronga vatori chigrupu chavo of 10 or 20 people vakati ngatisechei pa 10,000 toita mataza toziva kuti tatobudirira tatoita mari toya tovhairira kuti we make money. Mbavha dzevanhu. Hatina chigame chatisingazivi pasocial media isu. Hatina chigame chamunotiudzira chamunoda kutotiudza kunge tinonzi tiri mabhare pasocial media. Hatina chigame chamunoda kutiudzira chamunoda kutiudzira mani. Musada kuya panapa muchida kuti vhiringidza brain nenyaya kuda kuya kuzosecha social media nenyaya kuti munoda kuitisa vanhu mari. Go and report that fucking GoFund thing. Chii chamunoda kuitirwa naye muKeti Family? Makangwara too much. Munhu anokunyora munhu zvinhu zvarongwa. If you can see kuti from day one muchinyatsotarisa kwabva nyaya iyi nyatsoistadha isusu takanoanalyza zvinhu zviri very sensitive. Totochimaster chigame chacho takatochiona kuti vanhu ava vada kusecha vanhu mari. They see kuti Gwendo Gunu havana kubhadhagwa nenyaya yekurohwa necopyright yamaititi. Havana kubhadharwa neFacebook nenyaya yekurohwa necopyright dzana maititi dzavakabvisigwa monetization. Hakuna kana nesenti. That is why vakakushandisa wasura kuti inda unochema palive. Kana wapedza kuchema wouya tobva takuvhura GoFundMe vanhu vachabuda mari pa 10,000 yotoita taza. Musabvuma kubhaizwa mani. Makangwara imimi musabvuma kubhaiziwa mani nempavha idzo mani idzo madutyayo. Musabvuma kubhaiziwa mani patience. Musabvuma kutorerwa mari dzenyu makaunduka zvo. Tumari twavaisa itoto twavari kuti within 2 hours zvazvatone nemari. Ndivo vatotuisa because they know kuti vachazodhonzerana mari yava kuti ona indakaisa mari yakati saka tangai mandidzoserawo yangu tozoshare sara. Makapusa. Social media don't pusa, especially social media eZimbabwe. Musaitwa zvinhu zvaGoFund zvekumama. Kune vanhu vari makensa uko. Kune vanhu vari kutorwara zviri serious vanotoda kutoitirwa maGoFundMe. Hamuvaoni mimi, muri kuona wasura. Imi hamuvaoni vanhu vari muzvipatara. Why don't you just do GoFundMe maenda kuchipatara? Maenda kuchipatara munotsvaka vanhu vadaitwa maoperation vari kushayiwa mari dzekuitwa maoperation kuti musevhe upenyu hwavo nelife dzavo. Why muchiona wasura? Why muchiona wasura? Munhu akaperera, anotofunga, anotone brain, munhu angajaira mabhekoni kwamaititi nhasi akuona kuti akutambura. Maakuona kuti akakosha too much kudarika vanhu vada maoperation muZimbabwe. Kana makangwara muchida kubatsira, why musingavaoni? Because you know kuti you don't benefit anything. Pana wasura you know. Pana wasura you know kuti chigame chamakatoronga kudhara mukatopedza nacho. Don't come here muchitaurira tsvina. Musativigira zvimagofongoro zvenyu zvamuda kutivigira gofongoro. We don't like it. Tumagofongoro KET Family munhu wese kunoripota. Munhu wese kunoripota chigofongoro chavo ichocho. Ngachidone. Unoitira munhu gofongoro yei. Unouya uchichema uchiridza mhere yekuita sei mhere yauda kutiridzira panapa futseki man. Imhere yei yauda uchitiridzira. You think kuti mabhare zvinhu zvamakaronga nezuro mukauya panapa mukati osha mukauchita live. Kana waita live ute uchichema vanhu vakunzwire tsitsi. Kana vakunzwira tsitsi vanhu ivavo vachabva vazobudisa mari. Kana vabudisa kana vakunzwira tsitsi ini chabva ndamhanya ndobva ndagadzira chiGoFundMe vanhu voisa mari. Kana mari yaperera ya 10,000 pounds tobva tashare. Musauya muchitifongorera kumhepo tokuisai museve mumbutu ivi mambuya emimi. Musauya muchida kutibhaizira thinking that we don't know anything. Tinoziva everything that we have planned. Ndeipi renti inoita 10,000 pounds yamuri kuda kureiza imimi is for what? Nechipi chikafu chinoita 10,000 pounds yamuda kureiza imimi? Muda kutenga mota, muda kutenga chiko $12,300 iyo. $12,300 makaiona kupi rent inoita $12,300. Unondogara umambo uchitadza unosenza. All right. Ndokumbira kuvunza naye vanhu veKET Family.
paakakwira ndege achienda kuSyprus, why asina kuona, why asina kushandisa mari iyoyo kubhadhara rendi? Vakamukwidza kuenda kuSyprus, ngavachinomubhadharira rendi nekumutengera chikafu. Simple, period. Ngavanomubhadharira rendi nekumutengera chikafu. Vakamukwidza kuenda kuCyprus kwavo ikoko, ngavachimubhadharira rendi. Toda kufamba nechokwadi, noti kuda kusechwa homwe namabvinyangwe namaburuhuru, kuda kunyebera kunge vanoziva vasina chavanoziva. Vakamukwidza kuenda kuSyprus, mari iyoyo angada akavaudza kuti vakomana, handikwanisi kuuya please, ndipenyu mari iyoyo ndite something. Waenda kunojoila, uchienda kunotamba, uchienda kunopinda mumvura, uchipinda muswimming pool negaro rakasvotoka kunge guyo rekuninginikiri remuchawa. But nhasi wakuda mari yekuninginikiri. Musafa makaudzwa fake news with people. Vanhu vava they want to rob you. Vada kubira imari, vada kutorera imari yenyu. Vanhu vava vakatorongana vakatoti muka uchita. That is why maona chigova ndichaitwa after that life. Inyaya yakatorongonzi chema. Usamborege vanhu vepasi Facebook ukangochema chete vanokunzwira tsitsi. Nyangu vekuketi family vane vachiisa mari. Chema vanhu vepaFacebook tovaziva mari iri easy. Dakudzidzisa imari ndichikokeana. Dakudzidzisa imari ini. Mari iri easy. Mari iri easy kupi? Munhu akaperera akatiza urume, kutiza kuita ngochani, kuda kunodonetegwa mari. Uda unobviswa mboro kai. Kana uda unobviswa mboro yotudzi. Kana uda unochekwa mboro unoya kuti taura uda unochekwa mboro. Because so we don't do that. Because we don't do that. We don't work on that. Let me block. Panapa ninyangerere follow. Andina wakawandisa. We don't do that. Zvinhu zvarongwa. Usiku mavata makakotsira paipa muri pa live vanhu vanenge vachifundira na calls aya munozonzwa inza record wazonzwi zvinhu zvatorongwa zvikanzi ngatibvarurei vanhu mari takavharisirwa monetization isusu takavharisirwa hatina mari mwedzi uno saka ngatirovei vanhu mari. Iwewo wasura chimuka uchinosura uchichema pa live. Kana wachema vanhu vachanzwa ngoni vagonzwa tsitsi vagouya. Inini kana uchingopedza kuchema ndobva ndanyora chigofundme. Chema tuzvi chekumama chekusure kwembwa. Rabishi dzoga taura kokeli gabadela. Rabishi dzoga idzo. Imari yeyi yamuri kuda imimi $12,300 ndeyeyi yamuri kuda imimi kuda kupa munhu kuti abhadhare rendi nekutenga chikafu rudzi chinoita $12,500 US. Rendi rudzi yemuZimbabwe inoita $12,300 US. Ndiudzeika kunoita kunyango borote ubhuruku haubhadhari rendi mari yakadi yekedero. Why you come here? Muchida kuzama kuda kupenda munhu black. Kana uri street kid, that's nonsense. Ndonovata ndonofa. Ndonovata ndokana uri street kid ndonda chigunduru chako na jeke chamuri kushabhanu komuchirara mwena. Muchisvigwa nemanenengeni nemapenzi. Kote kuda kuya panapa kuda kuzozama kudhonza homwe dzevanhu muchifungidzira kuti isusu we don't know whatever you planned. Makaronga chigame chenyu muruda kuti kana mari yauya muda kushare mari iyoyo nekuti makabvisirwa monetization namura. Gwendo kuno makabvisirwa monetization no pay no what. Makuda kuzama kuda kunyenga brand dzevanhu nekuda kuti GoFundMe yawazo. Makadi kunoona GoFundMe yevanhu vari kutambura. Why musingaoni GoFundMe yevanhu vada kuma operation? Vangani vari kumazvipatara izvezvi vari kuda ma operation vasina anobatsira. Vangani vari muzvipatara vada anobatsira. Motora zimunhu rakaperera zvaro rikatobvisa mporo nekuda kokuti haridi kushanda, haridi kuinda kubasa, haridi kusenza. Why mimi muchida kusapota munhu akabvisa mboro? Nganosvirwa mukosho wake iyoyo abhadhare rent. Nganosvigwa mukosho wake aise rent abhadhare rent dzavanhu. Simple, atenge chikafu nemukosho. Zvinoita mamwe dzimwe ngochani. Ngaiende anotengesa mukosho. Dakuti wigira fake news panapa kuda kuti zama kuti browser panapa ufungidzira kuti stovhunduka. Isusu hativhunduki munhu isu. Taura hako sika kuda kuya panapa unozotsvaga mari dzekuti mumuzonza takatora mari takazotora masiwo ese nenyaya yemari dzavanhu. Don't come here muchitiudza fake panapa muchida kutiudza zvekumama zvekusure kwembwa. Panototaura chokwadi.
pano takatotaura chokwadi nganodalobvisa go and visa ndobloka matumana uyai mese panapa mese munovirirwa muri kumudhosvo mamai muri ikoko muchidya makanda emboro nematuzva awazvo muri mata muri makongo muri midhidhi. So everybody unobvuma kutorerwa mari wakatarira uchiti wagofund zvinhu zvakarongwa kubva zuro zvinhu zvichirongwa kunzi iwo uchamuka uchichema kana wachema indobva nanovhura GoFundMe vanhu vachaisa mari vachimhanya vandimazviona kuti chilive chiya changoti chichipera bvada munhu atovhura GoFundMe watosenda. Mapenzi yarongwa namapenzi kupata nebangotiwo zororewo bazongozviita mangwana apa varadza kupata vafana vakubadhonyoka kuno kudhonyoka ndokwabaita ikoko kudhonyoka ende chilife I won't belong ndakanzi ndirestricted I won't belong ndoda ngoti wangu nditaure nyaya yangu ndakandirestricted I won't belong kutumwa ida mo reporter chiti matuzva aya go in muno reporter matota aya ndamokanda kubhini everybody muri 400 and something ndamo reporter kuti hakuna munhu akadai so munhu andosenza anoshanda tomuziva munhu this person we know this person report that GoFundMe chiwe chipushi chidone ndechekumama chiGoFundMe chako icho woda kuuya uzotidhone kuzotitorera mari yedu isusu kuzotorera vanhu mari because iwe ndiwe unoda kutonziwo ndowakapenga manje go and report everybody ari panapa nganoti anoreport zvinhu zvakarongwa kamlive ke 2 seconds munhu achichema hanzi unonosvika uchichema kana wachema vanokunzwira tsitsi vanhu vachamhanya vodonata because iwewe wakadiwa because iwewe munozivana kuti muri kuziva kuti kana mariyo yangosvika mese zvigurupu zvese izvi vakatorongana vakatoisa muzvigurupu kuti uri kuwana mari pamari iwe uri kuwana mari iwe uri kuwana mari vese they are just inside that vari kutodya ipo paya mese hamusi kuzviziva but everybody ari mumwe ari kutodya imomuya wese munhu ashare that shit ari kutodya imomuya ari kutodya imomuya wese munhu ashare that thing ari kutodya ipo paya kupatiswa pasocial media kuya kuzotoregwa mari navanhu zvitori nani mudonetere zvirema namapofu zviri nani munodonetera vanhu vari kunonzi kuiko kuparire nyatwa uko kana kuchitungwiza zvitori nani munodonetera vanhu vakadaro because vanonida help yenyu zvakasimba kwete ngochani munhu akaramba hurume nekusada kushanda munhu akaramba hurume nekusada kushanda kutiza kuita murume nekuti hadi kumukira kubasa kunoenda vamwe then makuronga chigame chencho uda kuzoshare mari kuseri imi muti nyare Suketi family yakaposa zvakaipa pana takanyingwarisa zvakaipa zvokunyanyisa kungwarisa kudarika imi muya so advanced pamapusira ndepekuti zvinoratidza kuti makaronga chigame padiki pamangopusa chete de mangoti reduce kana mangozozvisenda zvemaGoFund kukwira mangwana kwete ngoti matuma munhu kunoita live ichingopera chete live ichingopera matomhanya kurungunukudu matomhanya matoisa chiGoFundMe live ichingokureva kuti zvinhu zvakarongwa live ichingopera yatoiswa GoFundMe hamanya unochema kana wachema wapedza kuchema then ndobva ndaisa GoFundMe vanouya vachimhanya vachiti tuda kubasira hapana munhu anobatsira pa imari yamuri kutorerwa yamuda kuye vanhu ivo vaya vanotozivana in fact sometimes they are more than 10 kana kuti they are 10 vandozivana kuti pa 10,000 iyoyo pounds vandoita chi 1,000 vatorarama kumusha kwavo iwe uchitsemuka manga uchienda kubasa uchirara wakasvunura kubasa kwako uchidonetera vanhu vekuti you can just vasingadi kusenza nekuenda kumabasa fokoro mani mhata dzenyu mambuya migodho yenyu nyini dzine hurwa mani why muine ubitterness wokuda kusvika nekuhomwe dzevanhu zvamaita ubitterness wenyu makadi kupedzera kubitterness wenyu ikoko why muine ubitterness wokuda thanks chera why muine ubitterness wokuda kusvika nekuhomwe dzevanhu you are using zita ramaititi kutora mari dzavanhu you are using zita ramaititi kukolekta mari dzavanhu zimakeche muraitorera vanhu mari richinyepera maititi kuti vauda mari vari kujerwa richibira vanhu mari nhasi wakutiburutsira chimba chako chakaplastiwa chisina kana simende
urere mbare zvaro rinotonhwa mukosho zvaro nemhai makechemu ndoroda kuti kwai hei ini ndakapenga but imari ngani dzawakadlaya uchibira vanhu maititi vayo uchishandisa zita ramaititi wotaura kuti kwai wakandibhadha wakandipa mari yekupiwa we are bidding v11 mata iwe bring v11 I want v11 wondisira apa wonditaura kuti ndakataura naTom apa wouya neWhatsApp yao wouya neeverything chako uchidisplay apa don't work with shit uya v11 rako rakaperera then we move uya unyore uye v11 rako Tom Jones akambhadhara kuti atukene unondibhadhara une mari yekundibhadhara tanga wabhadhara mafuta waiba kwamaititi then wozochiuya kuno wozochitaura izvo zvomukosho une hurwa mani wemakechemu satanyoko hure rosvigwa nemastreet ticket mumparo rototambura zvachikwirwa nekugunduru rotonyepera murume chisiri chirume chako chinenge chidhori chanyengwa nenhengenikiri nemosquito ungade uripiwa hauna kana sendi unongati mazigumbeza ako nemazichiro ako unotengesa nte zvotengwa nani tsvina dziya zvotengwa nani who can buy all that ndiani anotenga svina dzaunoda kutonzera panapa uda kuti taurira svina uda kuti taurira mamatuzva ako panapa thinking kuti inini ndogona kuzovhunduka kana ticket family inovhunduka matuzva munoya muchida kuti display ramanapa kana muchidonate mari kana muchitsvaga mari dzenyu tsvagai mari dzenyu musinga include mura in your site kwete uda kuti everything that you do munokuda kumanya namura everything that you pega pamaona pane vanhu mangoona kuti iko zvinezvi tipakuda kuitwa GoFundMe mumhanya hure rinotonhwa mukosho hure wozana rinonhwa musuri risingagezi kana nekugeza roi makechemu ufamba wakazungirira mazidhende kunge riya maglobal riya rinofamba richinhwa mhata rinofamba richidanana nemastreet kid ekwarogara muda kuya panapa you are using somebody muri kushandisa munhu kushandisa munhu to an extent yokusvika pakushandisa munhu unoti ngauye v11 kana akandipa mari ngauye naro v11 I want v11 I don't want somebody who can shout nemuromo wake akadi kuya akazvitaura izvo ndowabhadhara Tom Jones musatanyoko nyini nematuzvi makongo akarempera kunga akabahwa nebhobhojani mugodhowe wako yomai maketeni musatanyoko nyini nehurwa yo urimbwa uri mugodhowe where did you give in the money bring the v11 to me then we move kuti uda kundiwira panapa uri ndakambhadhara unondibhadhara une mari iwe where do you get that money machira ako yamaziketi unongati anotengwa nani madhoso iwaya akanonga uchipukutisa mukosho uchipolisha nawo mhata nechirume chako chine chimporo nhando nejende kufa mburugu murume ane jende kufa wamai maketeni dutu rejende rakadai rakazara bhurugu then you can call yourself you paid me for what reason ndechipi chawakandipa iwe mhata yomukosho iwe mai makechemwe ndechipi chawakandipa chawakareleasa kwandiri nechipi one thing chawakati bring it on when acho apo on the display to Tom Jones I give you this fucking money kuti kuyawe panapa niye kuti unongoziva kuti Tom Jones agara anongomira inini yangu mukataura ni 100 nango 50,000 nango 90,000 you will never ever win ndemurobha vanhu mari dzenyu makanyarira kumaGoFundMe muchitorera vanhu mari munoshoya kuseri uko mupese tumadouble story twenyu tune kwashu twamusina mari murume ane nzvonyo inotunda hurwa man iwe mai makechemwe murume ane nzvonyo inodurura hurwa maziso ane kwashu what can you say about me chii chaunoziva neni iwewe ndekupi wakasangana neni ukandiona nekupi wakandiona ndakadisplayiwa ndakanzi Tom Jones ndokuziva iwe ndotaura newewe kana nhamba dzangu unoziva iwe kana even anything chaunouya uchidisplaya bring it on here indofarira vanhu vanoya v11 kwete ngotaura nemuromo wawakataura neni ndekupi murume wako anezijende kufa rinozara bhurugwa kufamba makajegera nechibhenzi chocha chamaiti kwa he mashops anodhura kukujegera jende rakazara bhurugwa rofamba rakarembera uye hapana pa uchiti kutsviro kunge chihukwana chanyengwa mukosho negoritoto what can you say chaunotiunzira panapa makechemu uya undiudze inini am there ndiripo undiudze kuti ndini
kuondoroka muna murume akaonda nekudhonza jende kufa, kuonda nekudhonza jende murume wamakechemwe, kuonda nekudhonza jende murume mukuru, kuonda kusara matama, kusara mabhonzo nekukakata jende kufa, kuremegwa nejende murume wamakechemwe. Nasi muda kutungira panapa nonga tingakombe achirume chako chachide kwacho chinoremegwa nejende chachana shumba yo. Murume wano anonemegwa nejende we. Ndati murume wako anoremegwa nejende ndo wanga kola kukombeana na shumba. Vanhu vakarema, vanhu vane kadhati, vanhu vanogeza, vanhu vari smart. Woda kurikombea nerume rako rine kwashi rino spiritual kwasho kachidumbu nezijende mburugwa anopfeka masize 70. Karume katetete kakadaro kanopfeka extra large yepaint kakajegera jende. Then oya neka double story kako kauda kane trina kako muchibira vanhu mari. Iwo makuda magofund miye kuda kurova vanhu mari. Kuda kushare tu mari, kuda kudonaterwa. Nenyaya yekuti makabvisirwa tu monetization amuchina mari dzerent kwamuri ikoko. Musada kutivigira trina panapa pa social media makeche. Ina handidi kukufamba mai makeche. Ndikakufamba mfana munokwera muhuzukwe gongo ra separate makongo rimwe rauku. I'm telling you. Makongo anovengana mburugwa. If you think kuti you are so clever, kana kuti uziva kuti wakandipa ka dola kako uya kuno kwandiri oyo display ndakapa mari. Then we talk. Kote kuya panapa thinking that munotogona kuvhunduka kana kuti kutyira kuti kwai nenyewe kuti une ka double story ndekei ko ka double story ko kantovakwa nerume rejenderi yaone chaunacho mazikete nako nongati anotenga amba yawa tosora vandori nemudzimba dzavo zvavo vanotozvigarira mukoteji avo vana maishumba. Iwo hauna anatse ngoramba wakangodzungirira kudai uchingoteerera nevarume kusvira vakamangani varume vaisa mboro dzavo mauri. Nhasi wauda kuoneregwa wautanga kuti vane tumashoko. Chii chamunotiudzai vana maketeni, munhu ane rume rine jende rinozara bhaketi, munhu ane rume rinonhwa mukosho rofamba richistora ngubhani. Then yoya kunokwatiri kutanga undiudza kuti ndakapinda musafe makanyeperwa even with only one person. Hakuna munhu ane V11. Inini kana ukusina V11 rekuuya kuWhatsApp kwangu wakanondidhonyora kana kuti wakanotaura neni kwakati, then bring it on, then we can see the date kuti wakanditumira mari gore ripi, then inini ndikazoita zvawakandituma gore ripi. I want to see. Kana wakanditumira mari zvacho, you are right, but bring on, because inini I can speak with many people. Unouya neV11 rako rekuti wakanditaura neni apa wonyatsotaurira vanhu kuti okay apa pandakataura nacho ndo pandoda ipapa. We are here because we want that V11. Kote kuya panapa muchitaurira svina dzekuda kuya muchinombora mukosho panapa kuda kutesa mukadhati kenyu kekufungidzira kuti isusu we are so clever. Ini ndopedza nemi ndiri 1 handidi backup. Handidi kana backup kana even 1 kana muranga anyarare. Ndiri 1 ndokuminya ndindomirira Cat Family ndiri 1 ndokuminya imese. If you can, if muchiziva imimi kuti you are more than a conqueror, bring it on. Bring it on. Kana mifungidzira makangwara ina handapa mandovhunduka kana 1 chero waya nacho chaunenge uchiti ichi indotumirwa vane many people gives me money, many people. As long as usingatauri neni kuWhatsApp kana kupi, as long as wangotitumira madetail, we bring it on here. I don't care about anything. Don't wanna varume vakawandisa. Vakawandisa people, more than 1,000 people who came to me. Vachitori Tom ndipe madetail nongokanda i. Kana usina kunyora chikonzero chako uno ameno weko. Nongokupa oizvi. Kote kuudzwa fake life with people vala kusecha vanhu homwe. Moti ndakabhadhara Tom Jones kuti ngaatuke ningi. Saka wakagona. Saka zvawakandibhadhara wakagona. Pandakatoita list riya pamwe ndakatokusirira pa list revanhu vaitondibhadhara. Vaitondibhadhara kuti ndituke maititi. Pamwe ndakatosirira vamwe. So that is me. Pamwe ndakatosirira vamwe.
saka usada kuuya panapa uchimisa mukosho wako negongo rako rinonhuhwa rine masari uchitadza kuimira nevanhu vako muupenyu. Usati vigira gongo rina masari, gongo rina masari zvaro, gongo rina masari roda runochekwa. Better for you to go and checked. Indanochekwa masari, indanochekwa masari. Une masari unonhuhwa iwe, haune dzungu, haugari pasi, waenda kuwadzoka, waenda kuwadzoka, waenda kuwadzoka. Rere richingodzunga era nekuda content, nekuda kuteerwa, nekuda kuita mbiri, raenda uko radzoka uko, raenda uko radzoka uko, raenda uko radzoka uko, raenda richingodhumana dhumana. Muitiro warinoita, mufambiro warinoita, ndo muswiro warinoita rasvigwa uko, raenda uko rasvigwa, raenda uko. Iro rume racho nerera ndoshauti rere chitogarire nemuduzvi rakaita seiro. Ndosha unoziva pane vamwe vanhu vekuti you can be surprised with people. Unosurprise was. Sisi, thank you, sweetheart. Unosurprise wa. People who want to come or bring a confusion in your life. Achikusecha home. Hey, Doretai. Hey, mama mbozona. Hey, isai mari. Hey, tuda 10,000. Ndeipi rent inoita 10,000. Ndibasirei mimi vanhu vari panapo, ndeipi rent inoita 10,000 pounds kuZimbabwe. Kunyange even munhu ari mugovernment chai haafi akahura mari iyoyo. Riya rofamba richisvigwa mukocho, rofamba richinhuhwa mata rino emarketing, rofungidzira kuti inini ndinokwanisa kurigopa kana kuritya ini. Totode vanhu vatinorespekta, vana idzi dzavo chibhamu, ndo vanga tingadei tichitorespekta kuti Tom Jones ndakakubatsira pa. At least that way I can respect, because I know kuti I have people who helped muupenyu hwangu. Kana munomboona ndichimboti we panapa tite magofani ekuda kusecha homwe munoshare mari kuseri imi. Rume rinofamba richinhuhwa mukosho risingapishikiri, vanhu vanopishika nemaguri nemapepa ekushoprite nekupick and pay ekwaukei kumazipepa anoputira usavi ekwaukei ndo vamunopishika nawo. Muda kuuya panapa muchifungidzira kuti isusu tokwanisa kuvhunduka izvo. Chii chaunacho maketemwe? Chii chauinacho chocho kuti ungatodudza kuti ndine chakati chokuti at least I have this? Chii chauinacho chaunodisplaya kuti I have this? Ungori nezirume rori rine jende rinozara bhaketi ndorega raunongori naro raunokwanisa kungotaridza. Hauna chako kana chidhina chiri papayo. Karambwa nhasi unonomamira kwakitsi yatota. Izvezvi ukangonzi ndakuramba unonomamira kwakitsi yatota kwe. Hauna ana sendi kana chinhu, mazichiro ako atengwa aya makaora aya tsvina dzi. Ungati ngakutenga keteni kwauri handizivi kwaanotengeswa. Chii chamuda kutaurira imi vanhu vari pano? Chii chamuda kuti kutoronga kaGoFundMe makaita chikwata kuti ngatiroverei, ngatirovei vanhu mari pasocial media, kana tapedza kurova vanhu mari tozoenda kuseri, kana mari yauya toshare mari yo. I tell you guys, kana mukatadza kuteerera zvandikutaura ndezve muri kubhagurwa mari, muri kurohwa mari. Vanhu vari kuzivana, ndosaka atuma munhu kuti inda unoita kalive aka kane kwasha, kana waita kalive aka ke20 minutes chete, indobva ndamhanya nonogura bvura GoFundMe torova vanhu mari ende ucheme palive. Ndosaka mamingozi I'm not long handisi munhu wemadhirama mugodhowe wenkochani, nyeni namatuzvi wenkochani, satanyoko wenkochani. Chii chocho chaunoda kutiitira ichocho? Waitaura wani kuti inini ndinozvimirira ndakapenga, saka waidi kungozvimirira, wauda GoFundMe. Hamuoni kuti muri kuda kusechwa mari kabisira vanhu veKet Family, vanhu vesocial media, veFacebook. Funga, tora mari iyoyo batsira mai vako kumusha, tora mari iyoyo batsira bhodhi vako, tora mari iyoyo batsira vamwe vanhu vari kuhama dzako dziri kutambura, dziri kupishika namaguri. You are busy donating and GoFundMe pasocial media. Thank you, Sisi, with 250 stars. Hama dzako, they are suffering there. Tikada kuenda kumusha kwako unotarisa hama dzako izvezvi zvamwe havana kana nechekupfeka, but unoda kuita mbiri yekunzi unoita GoFundMe pasocial media. Uchiitira GoFundMe nkochani munhu akabvisa muporo nekusada kuita maresponsibility. Dei achitori mukadzi taitombofunga tinoti at least mai ava vabatsirewo zveshuwa, please vabatsirewo. Ngaritsvage basa ziduzvi iro. Mari wakakwira ukaendesa kuSaprasi, why usina kuzviona kuti uchazoda kubhadhara rent nekutenga chikafu? Why usina kuzviona uchidhonyoka wakananga kuSaprasi uchinotswina nematako akasviba kunge nkiri kunge guyo kunge mheno mapfiwa ekwachivo? Why usingaona kuiona that thing? Why usina kuziva kuti zvese izvozvo zvinokwana rent ndabva kuSaprasi ndichazoda pekugara? Why usina kuzviona before you go there? Wakatora mari iyoyo then you use that money. Why makapata vanhu vari panapa? Why musingashandisa common blongoto? Munoguma kubhaiziwa nevanhu vagara vakaturunga zvinhu zvavo kudhara, vari kuda kutopanana mari kuseri uko, vada kutodoneterana, vada kutodya vanhu mari.
vanhu vada kutonamura vanhu mari kutodya vanhu mari ndo vanhu vamuda kukwira nekuti vakabvisirwa monetization namunhu havana kubhadha kwakwende kuno. Then after that vabva vauya takuda donation vaide kuzviita kumashure kweso ndibazirewo why ndikumbira kukubvunza ndibazirewo why vasina kuzviona kweso block matuzvi ndamodya makanda embwa why they don't see it vakuzviona nhasi nekuti vanga vakavharisirwa monetization Zuckerberg hana kuvapa chinhu why vasina kuzviona from day one ravakanga vari pano vai vasina kuzviona kwese kumashure kwavanga vasingazivi kuti kune vanhu vanda maGoFundMe imari ngani ko dzamakadonata imi nanhasi mari ngani dzamakadonata mari dzamunodonata moziva dzosvika kana kuti hadzisviki makadonatirwa ma 30,000 makore aya ekunzi kwa musikana uya anoitwa transplant moyo aripi izvezvi musikana akaenda akadzoka kana kuti makupiwa futi ma excuses ngambomira ari kumbomira ari kumbodai ari kumbomira ari kumbochekwa apa ari kumbomira achazoenda ari kumbomira mimi mchikupiwa ma excuse because makatobhagurwa mari kudhana mari yakarowa vakatoona kuti GoFundMe cheche vanhu vanobudisa mari vakanyanya kupata vakati vane dzungu mune dzungu too much makanobudisa mari yemusikana uyo mukati ada kunoitwa transplant moyo batibudisai mari GoFundMe woyo orongogongotongonyo mambudisa 30,000 ngo yapinda akainda here and when was that akainda indokuda kukuvunza kana akainda it's okay totenda Mwari but akainda here kana kuti achingori ma excuse aya vadambotarisa ichi doctor ati zvakati ichi doctor ati zvakati mari yakabhakugwa kudhara kusvika manyarara mati zima zvignore mangosiyanawo nazvo vakatozvoona kuti makapusa too much vanhu pa Facebook munodlika vakatozvoona kuti munodlika mari. Go and report everybody down reporter that GoFundMe. Munhu wese ngaenda anoreporta wese Get Family. If you love Get Family, go and report that. Sa use mura. Nenye kuda kuti ho haidya mabacon ezvina uchadya mabacon. Go and work vana mura vanozvishandira. Ma Get Family vanozvishandira vakawanda vanhu vanomukira kumabasa vachizvishandira panapa. Iwo wakoshei. Iwe wakoshei chawakosha chekuti uda kufidwa wakavata uri chii unkochani yani unosvigwa nani. Uri nkochani yani. Yaunda kuti unzira panapa kuti uira panapa uchiti kwetere mari kwechikore uri nkoshani yani we isingadi kushezi kutiza kuita baba nenyaya kuda unosvigwa mukosho nenyaya kuti ubhadhare rent. Go and sell that mukosho, then you come and pay rent. Simple and straightforward. Ndamo report every munhu wese muri 400 something. Go report that GoFundMe. Ngopaya pachiningi chaya chodzikaza so chawana pakanzi go report. Enda uno reporter right now munhu wose go and report. Zvechi zvokuti kwa akamira namura kupi kana anga akamira namura anomunyere kana anga akamira namura waya achirwadzwa naye kana anga akamira namura waya achinyeya mura kana anga akamira namura waya achiita zvisina basa nganoshanda uko kunoda kureza mari kunogadzira beche musatanyoko usada kuti munzira panapa tsvina panapa akuya muchidonateswa kuti munhu anotenga chimporo mutekweko chipeche mutekweko muri muchidonateswa mari panapa motomanya munodisa mari dze ndamupai hama dzenyu mari. Mari iyoyo yakawanda yekuti munokwanisa kupa hama dzenyu kana kutengera hama dzenyu madhata kumusha. Kwenda kuwera muchiudzwa fake life with people. Manya unoita ka life kana waita ka life ndobva ndamanya ndonovhura GoFundMe vanhu vanoisa mari tobva tashare mari iyoyo unotowana mari shamwari pa 10,000 iyoyo togona kutokupoka na 2,000 isusu tosharewo 8,000 nevamwe ava makapata too much. You don't see it. Why ka life kaitwa GoFund oyo haya manyokopokopo mae amuzviziva ka GoFund kaitirwa ka live iko kaitirwa GoFundMe hapana live yangaida kuitwa ipo pa but apushwa nevava vanokara manya unoita go live. That is why matona kaitwa ka live iko kakatukutuka kataita monze ikaguka live akatokumbero ukaite kana wakaita then tobatangoisa GoFundMe ka live iko kaitirwa GoFundMe iko kaya zvakatorongwa kudhara zvese zviri pipeline. You don't see it. Pamusoro pekusechwa munosechwa. Pamusoro pekusechwa unosechwa.
muri kuti isoso tiri bhita toda kubatsira vanhu vadzotsogwe mari dzavo imi muri kudhonza futi nestaira muchibira vanhu vacho futi. Koma ime madi kuvabhandi muri mbinga madi kumupa saka munudza kuti mimi pachikwata chenyu chese cho chacha muri kushaya kumari kupa wasu imimi rendi mune chikafu chinoita 100 pounds chikafu anochika mwedzi wose munhu 1 rendi kuZimbabwe yakachipa anokutsvaka ka 1 room kake ke $30 ogara imo haugari mupalasi kausina mari mubheika imi zvamunoti muri mbinga 1 zvamunoti motenga dzimotikari muri mbinga saka mubheika mari yacho. Why muchida kubhaisa zvokufungidzira kuti sometimes isusu we are not clever to such an extent yekutoti memiwo muri kutodyawo pamari idzodzo. Ndosaka yarongwa nechikokiyana because chikokiyana chaimbavha munhu wacho watata every day kuti ndinoda kuti mari ndinoda mari isai master isai unotoda kusecha vanhu kumanikidzira vanhu. Then nhasi ndo pamunoyamba namba motaura kuti done iko ka live iko kaya kamaona makusene kakasina kana basa nekuitwa aidi kukaita kana iko kaya ka live kangoitwa iko kaya katorongwa kuseri kumafoni ko kuti aiwa kachamari isusu rega tichita ka live iwo chimanya unovhura ka live wavhura ka live then wodi wobva wauya iwewe tobva tavhura GoFundMe. That is why maona kati live kachingopera GoFundMe yabva yaiswa. Ka live kachingopera GoFundMe yabva yaiswa kudhonyora kuda kudhonyora vanhu. Kachingopera ka live Lucas yabva yanzi GoFundMe kuti mubude mari fast ibva yapinda faster muchifungidzira kuti ka live kaitwa kaka munhu ari serious hapana kana serious. Ndopa muchatangira kuona kukosha kwamura ipapo pamaigara mahara mamusingazvizivi zvese kuti kune maGoFundMe. Maigara mahara muchidya mabhekoni muchisura muchirara makuchiona manje kukosha kwake thanks man makuchiona kukosha kwamura GoFundMe yei nika live ko kaya kamaita ndeke. What was that for? Kungomba yangu this is certificate never been 2 minutes GoFundMe tibhadharire waso rent nekutengera waso chikafu. Pane chikafu inoita 10,000 pounds pane rent inoita 10,000 pounds madi kumupa yangu even $200 zvo inokwana zvese izvo. Why makuda kuenda kuma 10,000 pounds kunei kura kuti nemiwo you included you want to eat there. Makai mashoko andiri kutaura a group of people varikutoziva kuti mari ichingokwana chete nene ndiri kuiwana. A group of people ndikutoziva kuti neni ichitongoperera mari ichitongobuditswa ndakaita mari ndanuna. But ine muchibhaiziwa so muchingonzi kana hai mimi hai itai mari tibatsire veduwe monzi hai muri kubatsira apana munhu ari kubatsira. Munhu wese ari panapa ari kutoda mari. Chikokiyana agara ndoda mari rotori hure remari akitotengesa mukosho for $1 kuZimbabwe. Hapana asingatomuzivi kunjanju. Ratori hure remakoko kuZimbabwe aitengesa mukosho $1. Saka munoda kutiudze chamunoda kuudza. Taura hako Lucas ngaende mutauni hanzi ngaende auya akanye dhakawo. Kote kusumudza totako tunenge tuningire slice yeningire yechingo. Mwirangu chani munakatiza responsibility. Munakatiza responsibility. Munakatiza kuita responsibility ye life yake kuti ndinzi nini unoita mukadzi woti ndidonetere mari ai musapusa kudere nwani impano musapusa kudere atiri vanhu vakapata kudere to an extent iyo atadi vanhu vakapata kudaro atidi vanhu vakapata kudaro vanotadza kuona zvinhu zviri very simple to understand. Aiwa anogoita sei next month naye webhimoyo handiti ari kudoneterwa 10,000 pounds that is close to 12.3,000 US dollar. It's a lot of money. Hakuna rent inoita mari dzakadero. Asi muda unomugarisa mupalasi kana muda mugarisa mupalasi muda kutsva great GoFundMe indaika mumugarisa mupalasi nemari dzenyu hani makati muri mbinga here makati mabitanesi mune mari kaimi hani makati muri cash rose. Saka chindaika mumubatsira hani mumwe wenyu munotaura naye muchimutuma kuti ndanochema palive kuti vanhu vahwe ngoni dzei dzatohwa pangochani mukureziswa mari kunotenga mabeche tapedza ne mukureziswa mari kunotenga beche. Respect tosangana manero.